Ndomna November 2005. Ndiri kumusha ku Zimbabwe pamavhiki matatu chete ndadzoswa kulindela. Chikosoro chelindela chava kupera. Apa handisisina mari. Uye mudzimai wangu mamiro ezvino okushayikwa kwezvokudya amukangaidza. Handina chisarudzo kunze kwokudzokerazve kuSouth Africa. Ndakairikidza matirauzi, sikipa, hembe uye bhachi. Ndine magazini reAwake muruoko. Mozisi shamwari yangu yandibatsira $300,000 kuti ndiwane kusvika kuborda reBite Bridge. Zvino tava vana. Tiri kufamba netsoka takananga kunoyambuka zvisiri pamutemo. Boka redu rakakosha sezvo tiri kufamba usiku mukati mamasango ane minzwa, nerukato, mhuka nemakomo. Ava mangwanani zvino, ndati kumachinda tobatana, nokuti ndawanapo kuwanda pamapurazi mumafuro emombe. Mazuva matatu adarika ndisina chandadya uye ndasvika pachipurazi chamangu. Ndiri kuzuza mengo ndichiwana 10 randi pazuva. Pokugara, chokudla, nekuwana basa, zvichiri kutambudza. Varungu vanosungirwa kutora bedzi munhu ane chitupa cheSouth Africa. Kwapera mavhiki mashoma, ndava mahobho papurazi uye ndina Jonas bedzi wekuZimbabwe. Tave zvino kutsvaka vakadzi vangati papo kugara. Rudo noushamwari. Tiri kuenda navo pabonde tisina kuzvidzivirira, uye siki yatibata kekutanga muupenyu hwedu. Tinohla kuenda kuchipatara nokuti hatigoni mutauro, uye tinohla mapurisa kuti vangatibata vakatiisa kumusha zvakare. Mwedzi gumi yadarika uye wava November 2006. Zvizhinji zvave zvichiitika mukati megore racho. Ndinonzwa ndine rombo rakanaka. Ndakwanisa kuunza mudzimai wangu kubva kumusha uye ndava kushanda zviri nani. Asi shamwari yangu ave nomunyama. Awanikwa kuti ane utachiona weHIV. Ndangariro dzangu dzinogara dziri mubishi kufunga matambudziko nekubatwa zvakaipa kwandakaitwa. Ndinofunga 100 yavamwe vedu vanokandwa mulindela zuva roga roga uye vachidzosegwa kumusha. Vazhinji vanonangana nenzara, mhuka dzinosvisa, masandairira eGuzi Limpopo, magumaguma, varungu vane utsinye uye zvirwere. Vachiedza kurarama kuno rumwe rutivi.